ndaisirwa message nehama yangu yandakashanyira hanzi dzosai towel, toothbrush and slippers zvawakandipa when I visited. Hanzi ndozvinoshandiswa hanzi ndozvinoshandiswa nevaenzi. I picked it up assuming they were I picked it up assuming they were new and only meant for my use during my stay, but ndozvazvinoitwa here. And we want to ask your take on this one. When planning to visit and probably stay the night or a few days, when it comes to toiletries, what should you pick, for your visitors? Do you provide a new set of toiletries, or there is one set meant for all your visitors? If not, giving them yours or your family members, It's very important, especially when it's planned. But then sometimes, I think anobazo zuva robva ranyura pamwe achiri ikoko, then munobva ngoti let me stay the night, right? Apo munhu asina kutakura matoiletries. And in that case, do you have extra in your home? And yeah, you can then give them a toothbrush. Makatotenga here zvadobvunza zvinotogara zviri paside kana kuti vanotongo akaenda owacha osira but then asikana edesika zvokuzodhuza mato. I think aida kutombodzidzisa lesson yekuti itongodzosa utore, but then anyway guys, ndiri kudzamba kozoti hama yekuti there was this hama yekutenge isina towel, but then yange yatogara. Munofamba nezvinhu zvako, especially kana uchizoti uri kugara for long. Please guys, famba netunhu twako, especially kana uchizoti uri kugara uchitozviziva kuti hausi kupfuura, you're gonna go back. Famba netunhu twako twakakwana. Please. Ndadzamba regai ndinzwe kuna sister lewe vatipe answer iri direct. And don't assume kuti kwauri kuenda zviriko wedwe because ndine mumwe wevanhu vaiti aiziva kuti ndichanogara ndizi ndongorongedza toilet break kakangodaro chita nditi ndikuenda kumba, unongo chiti kumba wanikwe mwe visit wanikwa kuna toothpaste. So ndakanodzidza kuti fungofamba nezvese, maybe zvidiki. I'm talking about your toothpaste, maybe a smaller one, your sipo yako kugeza chaiko. Unofunga kuti zvakuri kumba unowana zvinhu zviriko kumba kwani kwaunongoshanya. Unotoshanya kuti ndikwateta ndiri vari kumba, ungashaya sipo, ungashaya toothpaste, usvika kustorina wakana uchizoti uri because afamba apota. Afamba apota. Yes. And but yekuti one set for all akomara aiwa iyo yakuni ndofika ngakutonoti mavhisi akutojairira anenge aona samakusheswa. Yes kana iye akatotakura achitofunga like she's saying kuti ndachitofunga kuti it was meant for me, but atorongedzawo kakati but ne toothbrush unongopiwa toothbrush even ukapiwa nyuwani pane pauchasiya here igoshandiswa nani, unongoti regai nditore ndichese ndirongedze aweduei kwai vanhu vamunotira nhai kuti kana tisina munongoti for obody. I think ova akashanyira uchina vane kaurafu kekuti vangabva kutoti dzosa zvinhu zvachona izvozvo. Iseti yoenzika, we're not planning on buying a new set. Nevharongedza nemaslippers amenoti one size asikano rongedza ndofika ndo pamwe ipapo ndo pakava bhoa kuti votorongedza kana anga ari madrying towels aya pamwe anga atopiwa zviseti zvake zvakanaka zvikanzaiwa dzosaiwo unoti zvinongoona sezvisinganyanyoshandiswa stereki asi everyday use kautononge zvinyowani obva warongedza iwe. Sleep over uyaipana anzi hello team, a person should visit with their toiletries. I'll tell you something, girls, when you go for sleepovers they use the same towel and toothbrush used by other 4 girls who slept there before, so ita zvago. And the reason why skincare routine yake isiri kushanda because of pillow nematauro ari kushandiswa makawanda. You can hit us up, but then like we're saying kuti it's important kuti kana uchizoti uri kushanya and pamwe pane paunotozoti pane possibility yekuti ucharara kozoti pane pekuti zvatongoitika maybe mamuchitaura, but then mostly I think it can happen in India. I visited my mom kuti I can then sleep, it's different, but then ngoti randomly ndobva ndatouya ndobva ndatodecide I don't know kuti ndakutorara or something, I don't know.
Koito asiri emaseti at least kune one set zviri nane vaenzi vanokushandisa zvinhu zvevanhu vepo ipapo. Kuna vamwe vanhu vakakushandisira tauro rako ka hauzokwanisi kurishandisa futi. Aiwa kuoneka ucharishandisa futi hazvichatoiti. Atoita sei Zvekuti muenzi pamwe anenge aine kahwema kake katosara patauro baba raka. Aiwa you can't share. Like you're saying kuti vepamba ipapa unotozotsvaga kuti mawakubatanidzirwa kanzati chimutorera itauro pane unopfekera nani kwamaslippers pana kana toothbrush nyowani kana pasina unozongotsvaga inenge inorakidzika ungonyowani but isiri. I don't know. Anzi guys, it's not necessary kuti vaenzi vanoshandisa masame toiletries akafanana apane kautsinye kari papa zviri kudaro. Ndinotenga matowels matoothbrush mangani hakusipotera kakuno. Dzingarongeki. Now introducing Tunga Tea.